Hanzadzi yangu saka chii muda kuita sei maziva nako ukazvara kuti atsinyira inini ndini tsetse bati pana apaiti pano hapana apaiti pano nyangwe mafamba zvenyu pana apaiti bati iya akangwarisa pana apaiti pano pamaya apaiti pano ndaneta zvangu ini ndaida kuti atsikwe nemota neziro manheru ndaida kuti atsikwe saka inini manje ndaona kuti pano pari kupisa vasikana we pano pari kupisa pano toita sei manje chiitai kuti ndichigara zvangu kumba kwangu musandiuraya kana ndakuenda ndosiza kuti muri vanhu vakuru saka mota dzame ndinoda kutengerana saka munoti karavhani makaravhani amuri kutenga moti moramba muchimatenga here nditaurirai but pana apaiti pano pakaipa anofarisa izvozvizvi ari kuda kuwirirana ari kuda kuenda kuparliament kuti agondichinyira havandichengete
Saka ini. Marombe. Ndakutaita marombe. Bata ini nana. Ndachasina kuchirana nesira chembavha. Vasungwe. Vafanyero mosha izvozvi kuti anopa mari asvitse mari kudistrict kwacho imbavha. Ndikuda kuti itwe imbavha chaiyo vanhu vamusvotese vati pano makaipa ini ndakutoinda pano penzvimbo isingaiti ndabvira kudhara ndichida kuenda but ndachingoshinga ifane mhosva dzako panopandipisa mazvinzu itsva nemabasa ako ndakatumira mota nezuva itsva nemabasa ako ndakafarisa imini ndafaini siyana itsva nemabasa ako ifane mabasa ako kweno bheti anoshingirira zvihure zvironde zvihure zvinikazi ranogara naro iri anoridii uye hazvione kuti mukadzi wake anomutonga iwe bhati wakaipa bhati wakaoma bhati wakaipa Kutaurira nemhepo here. Vamwe vanobvunza sei muchitaura nemadhimoni. Kutaura nawo. Kuti tionekane nani. Nawo. ifane mabasa ako mai vakeka vanogarika mai vavanava vanoda kuzogarika manje ndakachida kuti varabiwa vashave varume vakomana vaite varume but vakamboendesa mweya umbavha izvino ndakachida kuti udzoke mai we pano panopisa vasikana waita sei koni nzvimbo ino ini Makatoona kupi kweli? makaudzwa nani kwaine nzvimbo ino Makaudzwa kupi? mai we kani pano panopisa mabasa ako iwewe saka ndourayani manje itsva nemabasa ako isaweganda una manje ana vakaitava Vakasvika sei pano? Tame mubhazi takuda kuburuka. Tapinda kuno muHarare. Kwanga kwasviba. Nezuro hamusi makafona here? Mukatida madirection. Foni ndobva yakata musina madirection. Ndoda kutumira munhu akuperekedzai. Pavaita munhu akuperekedzai kwamuri kuenda. Munomuziva. Atimuzive. Yesu ari mukebhini yekutanga iyi. Ndawachitovatsvage matende. Haleluya. amen Chaudza imwe kebhini chero zuva. tinotenda izvi Vaenzi vangu vawane pekurara. Hapana anotaurira svaenzi vangu vakawanda nhasi varira pano. Varira chi? Ndikuzviziva. Ndikudii? Ndikutari kubuda muZimbabwe mopa vaenzi. amen Mopa chi? vaenzi Wana pekudii? Pazvitotova mazuva matatu. Mugare wapwa? Saka kutogadzira imwe nyaya izvozvi. Mapoto angu achidzoka. Kwete yekubikira vanhu vari panapa. Asi yekubikira vanenge vauya. Tuzwanana here? Ruvara ngamore. Haleluya. Tiri panapa tiri. Ndazofarisa kurayira mombo moyanika yese.
Moya ndikale. Yani ngadi. Mwatora kati mkuyu watao takali kanya makotene. Amen. Akadambiro tikasasa. Amen. Varungu havana kuti mukuyu varungu vakati biutwangu. Imi mukati mukuyu unokonzi wadyanti mukuyu wakutosheka. Ruvara kamore wadya biutwangu ndiazani awite wadya biutwangu vanenge vakuereswa baba vanhu vangonetsikana kamaikikeikasaiteruta vanozvitautaura sezvati baba vafudza dari pakamera pamwe kamera yakutoenda kureti ava vangachitautaura vana maromba nanani vakavapa mushonga dzenake ai vakapuwa mushonga yenake here imi baba vakutotaura nei rufaro kamore rufaro kamore rufaro kamo nhasi tionane nhasi takumbira vaprofita kuti vatibatsire basa varipo pana Paulos Abresma Vamos ver mi Ayo vamos subir papai. Bana baba katika vile kuimba. Abre. Bila iwe jaipo.
Organize
Katatu. Iwe, Muroi, unokagama ere? Hallelujah. Amen. Go blood toss. Then crush Abra. Sorry, Papa. Sorry. Amadi. Nunyepa. Oh. Nunyepa. Ambuya Monica no wazi. Uri kudei ambuya Monica pamwana uyu. Adinga zvekura pazali Wasunga tare nikasika. Wasumuka pa. Kondoenda ndendi. ndinopana acha. Umupiwa ndiri mwana mudiki. Moses! Kim zoro tatu. Uyamurume wechipedze nyaya baba. Uti uyamukadzi wanga asiri mukadzi wenyu usati hure. Akabvisa. Utaura nesimba ga. Utaura semurume ga. Unokurwa nemadhimoni ga baba. Uchada utaura kwaje? Uyamukadzi wanga asiri mukadzi wechihure. Achashandiswa mabasa okumushandisa. Achashandiswa mabasa amuda kumushandisa. Manzwa here.